kulendi bata nzeve dzeZanupf ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata saka Mwari ngaachikupa nyika yekutonga kwete ino nokuti sitahwina varidzi vayo. Unopenga. I can confirm kwamuri kuti Themba Mliswa is one of the most hated people in Zimbabwe right now. Sengenzo chavamwe akutodiwa kutodarika Themba Mliswa vanhu havachadi kumuona. Kusangana zvekare kwatiri kuita paCullion TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai maupdates nhau nyaya dzevanhu chaidzo makuwa futi tinomagona zvekuti be iko zvinezvi ndine nyaya dziri panapa dziri kupisa nhasi dzandangoti regedzani tichitegara ndatoshandisa mukana kutouya kunotaura nemi mhuri yeZimbabwe. Yekutanga regedzani titange pane nyaya yaFred Manjalima, comedian Fred Manjalima known as Kapfupi. He has confirmed the end of his marriage to Mainga with sources indicating that their relationship has collapsed due to various issues, including possible infidelity. In a statement, he expressed frustration and stated, "I'm going to divulge it to you after you ask about it." Stressing the need for Mainga to explain her reasons for the separation, Kapfupi claims to have evidence to their problems, asserting, "I have full proof ndine mavileven," and is prepared to present his case to court. He also mentioned that the boyfriend involved has threatened him legally, saying, "Yes, I know that I do not have money handina vakatora vane zvikwanisiro." He concluded by urging the public to hear both sides of the story, stating, "Kana ndiri wrong bo vabvunzei tinzwe." So the issue iri panapa ndeyekuti Kapfupi iye chaari kunyatsoda kutsanangurirana nevanhu veZimbabwe unoziva kuti inyaya yekuti zivai kuti mukadzi akatorwa nemunhu ane tumari mbijana. I always tell these guys, you know, kuti akomana ukatanga uita kasystem kana kuti katsika kekukumbira vachibva ndokumbirwa mota obva wapedza mota yacho yabondera woita sese yaparara wodzoka futi kechitumu kuti mwana asingachema anofira mubereko vachibva ndokumbirwa imwe hapana asingadewo mukana azvinyatsobuda, so zvine kakushoresa kakunyadzisira kazvinenge zvinako. Ndisona mukadzi anozotiza ona kuti ndiri kugara nemurume panapa anoita basa rekungoramba achingokumbira vamwe varume, but this is not the right time yekuti tiswera tichitaura nyaya iyo yekuti munhu anozokumbira zvinhu kuna chivhayo, because kune vamwe varume vatinofungidzira kuti vakatosvika but still vachiri kungoita the same, muri kuzviona. So I don't think kuti this is the right time yekuti tinge tichita sei tichitsanangura nyaya iyoyi matsananguriri iwaya atingade kuiita izvezvi, but it's always important for you people to know kuti aiwa panyaya dzevanhu apa tinodzifambira, ende yanhasi yatafambira ndeyava Kapfupi yekuti vari kunzi vatorerwa munhu nemunhu, vatorerwa Mainga nemunhu ane zvikwanisiro. It's happening in Zimbabwe kuti vanhu vanozongoona kakuti unoziva zvinoita varume veZimbabwe vanozvivinda vanochiva kaunotikayo pane rombero riri wakadei ipapapa uya kuno kwandiri ndikuitise madhiri, right? Regeza tipinde pane imwe nyaya. Pane video, this video from Vice President Constantine Guvea Chiwenga nyika dzino. Pane ona nyaya iripo muri yeZimbabwe zvakanyatsoitika panapa. VP Chiwenga varitaura kuti kana vanhu muchinge mune mari kaimimika, don't stress us muchiti ndane mari ndadidi, vurai mafactory kuti vanhu vaone mabasa. Look at the video now. Tipinde pane nyaya yacho yakunetsa futi izvezvi. Kune anongofuma achingonyuka kuti ndane mari pano, chivakai mafactory kana mari dzakakuwandirai, vanhu vaone mabasa. Saka nyaya idzi manje manetsera adziri kuita panapa zvakamira so zvigananda zviri pamahwani nemurume uyo, to be very honest, zvigananda zviri pamahwani nemurume uyo to the extent yekuti vanhu veopposition vakatoenda vakanojoina Zanupf kabisira, vakutanga kusapota Chiwenga, vakusapota mafights emuZanupf indirectly, so yekuti munhu anotanga kuti inini ndomirana general zvana zvinhu, you know. And a lot of you guys have been doing that, even musingatozvizive kuti muri kusapotedzwa Zanupf chinyararire. Ndo panozongoya kumagumo kwenyaya panozongonzi kepele close, don't worry guys, tatogadzirisa isusu uya one part wato zvotopera zvakadaro imorera nebhutsu magumbezi. And the funny thing, ona vanhu pakusapota kwavaita mafaction fights pakazongonodhakwa zvinhu kwamutare paya Chiwenga paakavharirwa panze zvamuchose panze resolution 1 tapasisa, kana pana ane nharo ngaasumudze kana chigunwe zvake anotraya kuda kuzvimisa, pakashaya kana 1 akasumudza kana chigunwe. And up to now
kuona kuti nyaya iyo yakarwadza vanhu veopposition, yakarwadza vanhu vaisupporta ZANU-PF zviri indirect kutodarika vanhu vagara muZANU-PF, because vanhu vagara muZANU-PF vakatocelebrate vakafara up to now vari kuti 2030 this 2030 that vachitoita yavari kutoita ikokoko. Now nyaya iyi iri kuzotaurwa naVP Chiwenga, iyi iri kupindurwa naThemba Mliswa sabhukubhuru. Mliswa ari kutaura mashoko akawanda pamusoro pe-this trending clip raitaurwa naVP kunzi kana muchiti mane mari muchiti maningirina chivhurai mafactory kuti vanhu vaita se vaone mabasa. Now Themba ndopa ari kuti the correct formula of this development equation requires first an enabling environment which VP Chiwenga and his partners in government should create that will ensure private money is safe as an investment in factories. No business person will splash their money into an environment that isn't conducive for business to please political leaders. It's business, not philanthropy, where you provide jobs while losing money. In some countries, when leader views his political partners as compromised, which is a strong insinuation in his many speeches, he resigns as a statement of being principled. Here we have leaders who sell themselves as principled and yet continue on the gravy train while feeding the public populist rhetoric. Resign and stand with the people if you mean what you say. As long as you are party of the same government, you are equally complicit in whatever rot is emanating from them, characterized by those handouts. The VP must not work like a loan operator as if he isn't party of the same government, yet he even has the economic sector as his purview. The very change he desires and publicly speaks about, he should engineer it from within as long as he doesn't resign. Otherwise, all this grandstanding for is for political power. Anyone can take to the podium and lambast private individuals for how they spend their money. However, an effective leader institutes the change he wishes for. But you know one thing, this kind of reasoning irikuya na Themba Mliswa azvisikubva mubrain dzake. I know Themba Mliswa very well. Themba Mliswa is that guy wekuti aenda kuparliament nharo dzake dzingoti chaora mani chinichi iwe ningini uri corrupt iwewe chaora chinichi ndicho icho, you know, that kind of the guy. But ukaona munhu akubudisa this kind of reasoning yekuti anotanga kutaura kuti but iwo kune dzimwe nyika kavanhu vanobuda mugovernment kana vakaona kuti government ma-colleagues avo in government vari kushanda nayo the same government, especially uri munhu wakuti uri vice president, obva ona kuti vamwe vese vari corrupt, munhu wese ari kushanda imomo vari kuita zvisiri izvo. Kana uri munhu ane maprinciples unofanira kuresigna wochiuya wojoina vanhu. So like ari kuudzwa kuti iwe wachibva mugovernment iyoyo, since uri kurana opposition in the government, wochiresigna kubva muthat government wobva wauya wotase womira nevanhu wotewo munhu weopposition. Ndo ndiri kutaura naThemba Mliswa panapa. Inini zvangu honestly speaking ndatarisa ndakati Themba ada kunyatsoongororwa brain dzake. But I know varidzi vemahandwriting iwaya ndozviziva, because ukada kutarisa chinonzi patinoti language, unoona munhu malanguage anenge achitaura unonyatsona kuti this reasoning iyi kai iri kubva kune maadvisors amunangagwa. Inini ndakatotarisa ndotoona kuti maadvisors aya ndo ane the same reasoning ikutaurwa nanhingirikini iyi naThemba Mliswa. Those same advisors ukateerera pane nzunzi ayo kune dzimwe nyika vanoresigna. Saka iwewe tanga varesigna uchanzwa kaudhanyo garwe karimo musame speech iri kupindura kuti vari kuto vese, it's like the information iri kufeedwa. We don't know, and we can't name kuti the advisor upi wacho chachewa munangagwa, but ndototi that part of the advisors team rinogadzira. Even if you look at the propaganda, because vakaona those guys vakagadzira kubva mavarakashi vachita same, but kune imwe information iri stronger zvekuti havakwanise kupa vafana vadike varakashi vaya kuti vafambe nayo, because varakashi vanokuwadzirwa mahara. Saka nyaya inobva yapuwa vanhu vakaita sana Themba Mliswa kuti vakatooma musoro kubva kudhara, akuti anenge achibuda achitanga weopposition, achitanga wechichi, achitanga kuatakana. So this is the situation payave nyaya yacho.
vakamuzama Chiwenga dzimwe nzira vakamuzama nadzo, but isusu we don't care about nyaya dzekuZanupf. Honestly, the purpose yekuti tichitaura because it's something that is happening in our country. That is the reason tichiramba tichingotaura kuti no, but this time uri kuona uyu ari kudai so, uyu ari kudai so, uyu ari kudai zvekuti gore regodo zviya it's a topic for another day because gore racho rasvika pakuita se pakutopera. I don't know kana gore kwavari riri kana 6 years or something else. Ndichiri kuona vanhu vakawanda vachitoti aiwa general vane zvivindi, general moto muzhinji, general zvazvinhu. Andirambirane nazvo. I always tell you people, I always challenge a lot of people kuti guys, atichade vanhu vanoita ma-arguments asina musoro, especially kana dziri nyaya dzine chekuita nezvenyika. You have my numbers. Mouya tombo anzi simbi dzinoshapenana toonesana kuti but kuliend uri kuona here kuti apa pakadai because pane vamwe vanhu futi vekuti ndanagudza mudungu wekuti akanzwa kuti even kana munhu waari kuningirikina awaari kuteera akanzi uyu ari kubhaiza pakadai so, because at the end of the day we have to analyze vese vanhu sezvazviri kuti but uyu akadai so, like what we are doing to Themba Mliswa. You guys are enjoying handiti kuti Themba Mliswa muri kumuona akadai so, iyi language ndezvekunyorerwa izvazvo dai so moombera maoko mangwana panozobudawo manje wenyu takuti but uyu apa adai so makuti ayo uyu afanira kuanalyzwa something like that. Zvino zvazvinoreva but ukaona takukwanisa kunyatsotora pfungwa dzedu tonyatsoshandisa sezvazviri kuti but uyu abhaiza apa uyu adai so, takukwanisa kuona munhu wese kuti uyu akadai uyu zvakadai uyu zvakadai. Nyika inoona kutoenda kumberi ende hazvitombotora kana nguva kuti Zimbabwe ichinje, but as long as tichiri nevanhu vaya vachiri kuidolize vanhu panotora nguva. So what I'm saying here, kune vanhu vane reasoning capacity iri better than ngirikini, vane maonero akasiyana ari better. The platform is open for everyone. Take my number totaurira ndoonesana, but ndisati ndarowa pasi zvangu before I disappear muri yeZimbabwe. Zvakakosha kuzivisana. Kuna vanhu vari muSouth Africa vada kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastart permit. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Batai vanhu ivavo vakubatsirei pane nyaya idzodzo. Make sure kuti une passport yako iri valid zvatoita. Zvokuti hauna work permit is a topic for another day. Hazvina kana basa, unongoenda unoregisterwa company ovhurwa FNB business account. Hazvisi zvinhu zvemahara because it's business at the end of the day, but very affordable and reliable. Saka panhamba dziri paflyer ndo nhamba dzevanobatwa, ndo nhamba dzevanowanika ipapo votokuitira advantage yekushanda navo. You don't have to travel kuenda kwavanoshandira vari, unotoitirwa uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko.